Godi godi godi. Michael, dzesika ndai. Warare, muchipano, ndichipano. Hamusi kuenda ku graduation. Handisi ku graduation. Rega ndigare pari pazuva kudai. Akomana, hey, chikafu kaichi. Kuti ndigare pano rega nditsvage nyaya yekunyepa. Ah, iwe. Yowe. Ero. Eh. Komasho. Igare. Ndiri kuzomba. Ah, pane pfapfapfa iri pano iyo. Yes, tuzukuwe. Ah ah, eh. Anoda kutaura bazuru. Eh. Mukunda weBotswana uri kuuya. Saka ibatai batai mukicheni mokuti mugadzira uri kusvika pano manje. Ndikuzwe munhu wo warara wemazanda. Zviri kudii? Eh, wondeka. Mainini. Unzapo ka unzapo drink ambo ambo nona atonhedze ononi. Zvakambondinakira. Eh. Woti pazi mufundisi kwakuti maisara ndo treasurer. Nekuchena kwandakaita maisara wokuti haatorina kana ngirozi inoti iri baba. Aiwa. Munhu une kana kana dhimoni chairo rasatani. Hezvo, hezvo, hezvo. Kune zvinhu zviri pano. Ndiro drink ndiri kuti aunze rero rero. Ha? Ah, Munoti ma drink enyu imwe kai. Rekera imo. Hezvo. Ndinobata. Ah, Eh. Mainini mwakubata zviro zvinhu. Kana iyo ruri kutsvake imba. Muri kumwa. Ngezvawo asikana yona. Ah, Ani? my Ngezvawo God. asikana yona aya. Huh? Ah, akomana. Eh. Zvakaomawo zviro. izvi. Akomana we. Ah, babangu we. Iwe kana. Inyaya yekuti Mm. Wanga kuti ndambozvijaira. Eh, wanga uchitaura zvawanga uchitaura. Wanga uchiti. Ndandiri kuti mai Sara haakwanisi ba kuti atungamirire uzi angazi nditreasurer angabate mari ndiripo. Aiwa, zviro zvaMwari zvinodi kuti ani here kana kuti ani. Wandosarudzwawo ndimufundisi. Tinochitaura kuti pandosarudzwe chiro ndimufundisi toti ndiro dziso raMwari izvi. Handizve. Wasarudzwa. Ndakatanga chechi yaye tiripo Ah, pamusoro. inoti kadaro. Chero even zvaizi aide mukadzi ndandiripo ini. Ah, mainini. Adiko. Mainini. Diko eh. Ai, zvakaoma. Ah, ibata ibata chaiyo. Nyaya yacho yandakazwa yakambomiri ndine nyaya yandakazwa. Ipi nyaya yacho futi? Zvikazi mai kurako mai Chihwa anokumanidza. Kukumanidza. Hazi anoti akaende kumasowe odzoka futi kupentecost. Iwe unonyatsoziri mufundisi adi munhu okumanidza. Inini Zvikazi kumasowe? imba yako yawakawaka kuonini chinoi. Ah. Marata acho anga azi wakati utore kuzvikomba. Ini ndozvandakazwa. Asi zvikomba zviya zvinonga zvabe marata ayaya mudzimba dziri kushaikwa mara. Ina pino. Saka iwe uri kuti iwe unonga usuzvisa kuti chii chakaitika pamarata iwona. Andichadoziva. Iwe uripo utazondimirirawo. Mwana wamai angu atazondimirirawo. Hausuzviziva bewo kuti marata ayaya akatengwa kuJarax mutaundi. Jarax yepi? Jarax hausikuziva here mutaundi? Inoita zvese zveroofing zvese, inoita zvese, chese chaungada chese kuti ude kwake imba yako. Unoenda kuJarax uchienda kuitwa zvese. Anyari ma IBR marata aya, wanyamboda akanasa kukora aya. Kana ma Q tiles. Ma Q tiles uri kuona mazuva ano uri kuona Iyi yatakaisa kuchechi. Iyoyo, iJarax. IJarax. Asi roofing inokudhura maiguru. Kudhura kudini ko? Enda kuJarax wozvionera wega. Maprice ariyo kundo iwholesale price chaiyo chaiyo. Unoona maitsitsi, maitsitsi ava vaya vanonyanya kuita off topic panguva. Eh, zvaya kononi. Eh. Iwo. Eh. Aiti azi maikuru ako hazi akadonhedzinza kumapostori. Ini pamakaenda usiku ndandisipo. Hazi mukati kara kara hazi pakangoimbwe katsiyo. Hazi kuti kara kara wazonga muchadonhe moto. Mainini. Apeno. Chimwandaura kuti iwe paitarwa nyaya dzese iparagraph yawapedza yese. Iwe hauna chawakambotaura ba. Kubve pakoma kusvika Iko. pa full stop. Oh. Koma imwe full stop. Oh. Hauna nechawakapindura. Oh. Hauna chawakapindura ba. Andina chandaka. Iwewe ka. Iwewe. Mainini. Ah, zvakaoma. Asikana pana pano chinonoka. Ari kugadzira zviri kuita. Iwewe chizwa iwo. Eh. Chidzoke kuvanhu ako ayo. Kuti wainyambondireya. Kuti ainyandireya iwe uchiteerera. Wochienda kuchaataurire kuti kwakabve marata ngepi. Marata akabve kuJarax. Wazvizwa? Eho. Chienda woataurira kuti echinoda kutengawo marata. Ngaende kuJarax. Maprice ariyo ari pasi akarwa ngechando kurwa ndiAgasti chai. Oh. Mazvizwa zvi? Ndoenda izvozvo. Endai henyu. Eh. Oh. Eh, mwamuchada kumirira ichi muchada kumirira. Oh. Energy mwaine Ndoenda. mwaine energy mwa endai henyu mainini. Hapana chakashata. Mai ndoenda mumbamo ndakwena nenzara dzedu woye. Zvakaoma. Hatichadini. Kuri aiwa papa ini ndanodo andosvika ndichiti Nakupedza. Ah. Ndikatingomira se. Ehonde plus 1 panze pano. Ah, zvakaoma. Iwe next time Batsirwa wacha. kuba kuwasechi next time ukasvika pane guwa riri kutaura inini ibva wanditaurire nyaya yacho uripi uri paguwa racho. Musanyanya kundiisire bacon Usaisa mafuta akawanda baya, adi mafuta akawanda baya. Ndine BP nemaausa. Introducing Jarax Roofing Sheets, the perfect choice for your dream home. When it comes to protecting your home, durability and reliability matter. Jarax Roofing Sheets, proudly made in Zimbabwe, are crafted with precision and excellence. Superior quality, weather resistant, Long-lasting durability. Our roofing sheets are designed to withstand the harshest weather conditions, ensuring your home stays safe and secure. Variety of designs, unmatched style. Choose from our wide range of designs and colors and transform your house into a true masterpiece. Jarax Roofing Sheets, the epitome of quality, durability, and style. Your home deserves the best.